Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates munoziva kuti inini nyaya dzema-updates handite zvekuseka kana kuti kudii. Kana uchinge watosvika panapa wakafanana nini unodedzera kuti pasi neZANU-PF nezvese zvavanenge vachifunga. Tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Chero vakatuma ma-CIO kuti vakomende zvisina musoro paplatform ine hatimboterere. Tongoramba tichisumudza ZANU-PF nenzeve tichirovera pasi kuiti bwa. Enda hatisi kuzomira kuexposa kana kuti kufumura vanhu vanongada vaya vachinyembereza kudzungaira indofumura chero munhu wese ana munhu anovhunika. But anyway, today I'm here kuti tingoonesana something nyaya iri kutenderera iri kunetsa panapa. So pandakauya I think it's 2 days ago ndichibudisa nyaya imwe yangaitaurika phone call yatakaita neuyo anoitwa Jeff Judah Hosana. Saka ininika pane mashoko akataura akaita kuti panapa vanhu vatondibuditsira mabhanga chaicho nematemo. Kule ndo munzire panapa. You know, this platform is for every Zimbabwean. Chero uri ani kana kuti ani unongouya togadzirisana toshapenana panapa topedzerana. So Jeff Judah pane mashoko akazotaura achiti chamisa muNyasarandi. And hangu handina kufara nazvo, but handisi munhu wekuti ndinokwanisa kuzvipikisa panguva yacho because ndanga ndisina evidence. But nhasi ndava neevidence inoratidza kuti chamisa muZimbabwean. But I'm not here kuti ndicrash zvinhu zviri kutaurwa naJeff Judah, but ndinoda kungobudisa something because pazobuditswa nhingirikini yachamisa kwakazvarwa kwakakurira zvakaitika kuti azosvika ipapo ana sekuru vasekuru vake vese vangori maZimbabweans zvakadaro vachiramba vari ikoko. Saka inini I'm here kuti ndinyatsokuratidzai munauya nenyaya iyi muzukuru wachamisa chaye kwete kukwereta, kwete muzukuru wekuzonzi hanzi zvanzi, muzukuru wekuti vanotofambirana vachizivana kuti anonzi Nengi kana kuti Nengi. That man is Mujiba original. Pana vachanakidza nhasi muri yeZimbabwe. But anyway, ndisati ndakupai kuti munzwe because varume vacho vanodhaya. Munzwe kuti hapa kutaura politics. So ndisati ndakupai, ndisati ndakunzwisai zviri kutaurwa panapa. Kuna vanhu vari muSouth Africa kana waregisterwa company wabvurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zvinhu izvozvo zviri easy zvinokwanisa kungoitwa nemunhu anonzi Owen uyo ane nhamba dzandaisa pascreen. Ndianokwanisa kukubatsira iwe ungofondera Owen umutaurira nyaya yako pairi. Usasaswera uchikumbira mabank account evamwe vanhu uchivhairirwa nemazimba because mazimba vanoganza as long as iwe usina chako vanotanga kutorera advantage. But izvo so chingozoti kulendi chauya nedhiri rekufumura saka ndikubva ndatofumura problem yamuri kunetsekana nayo kuti inosorovhwa nemunhu akadai. So even kana mune mamwe problems munogona kuzongondibata. So garai mabata Owen we-education research vanonetsekana neva-bookkeeping batai futi Owen panhamba idzodzidzi anokwanisa kukuitirai. Vanoda kuregista macompany muSouth Africa chero uri outside South Africa batai Owen futi anokwanisa kukuitirai zvinhu izvozvizvi zvamanje tererai sanganai naMujiba. Murume unotaura zvake uyu icho Kuliendi mamuka sei paKuliendi vari sei vamwe vese? Kuru yako inofara here? Wamhorose undimhorosere vapfana vako zvanzi neni makafara here kwamuri ikoko? Ndoda kupindura nyaya yandakanzwa uchitaura nomumwe murume aitaura zvemadumbwa achitaura zvevanhu achitiwo vana Kasukuwere kuti Kasukuwere zvinoreva munatso wemhandara wezamo remhandara. Zvimwe zvese izvi zvokuti tingati vana Mudhara Idi vanobva kuZambia handina ndingati handina knowledge yakakura pazviri, asi ndinozoonawo nemaitire kuti izvi zvingava zvokwadi kuti vanobva ikoko. Ndine chokwadi naJob Scala. Job Scala Masutu vanonzi vakatenga mapurazi kwana Gutuku. Then munhu wandakaona kuti saka zvimwe zvatiri kuudzwa zvingava zviri zvenhema zvimwe zvese ndouyu anonzi Nelson Chamisa.
Nelson Chamisa ndisekuru vangu, ndokwakabarwa mai vangu inini. Mai vakandibereka ihanzvadzi yababa vaChamisa. Mai vakabereka inini. Nelson Chamisa haabvi kuZambia. Nelson Chamisa haabvi kuMalawi. Nelson Chamisa is a Zimbabwean. Why ndichidaro ndozvokuti vana sekuru vangu inini vaira gumbo, vanonzi vana Chitova. Nelson Chamisa mira gumbo ndiChitova. Mutupo wavo vana sekuru vangu hauwanikwi anywhere kunze kwomuZimbabwe. Zvakaita shumba yekuti unowana imwe shumba panapa, wozowana vamwe vanonzi vaira Tembo vanenge vari kuZambia nokunana Malawi. Vana Nyati mutupo wavo vaira gumbo haubvi pamhuka, unobva paChitova. Vanoira munhurume, inhengo yomunhurume. Gumbo racho ravanonzi gumbo ndiyo nhengo yemunhurume inopinda mukati momukadzi yai. Ndo mutupo wavo vana avaira gumbo. Hauwanikwi anywhere kwokuti ungazobva waufojera. Havazowanikwi kunana Zambia, havazowanikwi kupi kwese uku. Vanowanikwa muZimbabwe, ende muZimbabwe macho munotova nenzvimbo dzavanoketawo kuti ukazoona unowanikwa kunana Chipinge uku, wakatama. Ivo vakabata umambo. Nelson Chamisa muira gumbo ari wefamily yokwaGutu, mwana waGutu. Saka ari mwana waGutu hatingazogoni kuti tive tichivadana kuti vana Gutu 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 vese vachidana. Vamwe vanopanana mazita anosiyana, asi mutupo ndiwo mumwe chete. Kwanza vanoti unoira gumbo, unenge achitongoira gumbo iroro. Vaira gumbo. Masekuru angu vakabva kwaMusana kuDomboshawa uko, ndokwavakabva kunonzi kwaMusana. Kuna Chifu Musana. Chifu Musana ndiye akabara vana vese ava vana sekuru vangu vakabva kwavakabva kwaMusana kwacho. Vakauya vachiuya kusvika vapinda maGutu. Ndo vane family inonzi vana, vamwe vacho vanonzi vananiko, vamwe vacho vanonzi vana Munyikwa, vamwe vanonzi vana Chimombe, vamwe vanonzi vana hanzi Nemashakwe here. Vamwe vacho vanonzi vana Nemashakwe. Kozoita uko kuno vamwe vanonzi vokwana Noromwe. Vese vavo vaira gumbo, vakangodero, vanongova vana vomunhu mumwe chete, vana vaMusana vese vandataura. Saka Nelson Chamisa apa mukuru vakataura paya paya vakanyepa zvokurevesa. Otherwise ndo patinozongonzwa kutoti pamwe pacho pavanoti Kasukuwere haasi muZimbabwean. Ndakatozobva ndavakaunda off kuti vanonyepa mukuru uyu, because sekuru vangu havasi mudumbwa. Sekuru vangu muShona chaiye, muKaranga, vanobva kuMasvingo. Ndotomboindako chinosvika kumba kwavo pamba pavaChamisa. Vanobva kunonzi kwaChiwara uko. Vachibva kunonzi kwaChiwara kwakatarisana neBhikita Minerals, zvokuti kana uri pamba pavo pavaChamisa usiku unenge uchitona malights eBhikita Minerals kubaka. Kana mota dzichitinhira ikoko unenge uchitodzinzwa dzomumamaini dziya idzi. Vari padhuze dhuze neBhikita Minerals. Ende zvokuti agotaura achidaro, deno ndakanga ndiripo live ndaimudza kuti apa mukuru manyepa, apa vaChamisa havasi mwira, havasi mudumbwa, vaChamisa muKaranga. Ndisekuru vangu vandiri kutaura nezvavazvo, kutoti kwatonzi kune chaitika kwaChamisa, ndinotosiya basa ndichiindako kwaChamisa kundomira kuti ndione kuti kwaitei, zvafamba sei. Ende pakashaika mbuya vedu mudzimai wavaChamisa, ndaitovapo, tisu vazukuru vacho vanenge vachitomira ipapo. Izvi zvaazotaura izvi, unonyepa murume uyu, unonyepa.
ndezvokungoti unotarisa vanhu vaanoona kuti vanga vane power obva ada kutanga kuti avapende black so that people will start kana iye omutsa chinhu chake chinenge chine vanhu vakawanda vanomutevera. Vamwe vanga achitaura ava handina wandinonunura because I don't have any information about them. Asi chamisa ndimaryira vana maryira avavo havakachukiri mutupo. Ukatoona uchinzovaroora Miragumbo vanenge vasvinuka kudhara kana wainzwika kuti wanyenga kudanana noMiragumbo vanzi vachitodzinga kumubvisa mumhuri zvachose zvokuti havazombofi vakada kumuona munhu iyeye. Havaroorani vaira gumbo vasina mutupo unozonzi iri ndoro kwanhingi iri ndoro kwanhingi, gumbo rinongova 1. Saka hakuna watingati akazobva uko kudumbwa uko akauya ozviita Miragumbo. Hatina vanhu vakana sekuru wedu, hatina vanhu vakadaro. Munhu wewe anonyepa mufesi uyo, unonyepa iwe mufesi iwewe.